Right, tochipinda munyaya yedu Bizarre. Star FM, sounding good all the time. This is Tilder, live on Star FM. Right, tochipinda munyaya yedu yanasuno isesingena-ke kundaba yethu eyanamhlanje. Ukuona watibata pano pa Tilder live ka. It's either pane zvinoyera, zvinoshamisa, zvinotyisa, kana kuti zvinoda kufumurwa. Ndine varume vaviri pano vanova ivo mukomana munin'ina. Makadiko toti vakomana here kana kuti ana baba? Komana. Imi Baba ni mukomana. Vakomana. Aiwa kana varume right? Yeah. Makadiko varume. Tiripo zvedu makadiwo makasimbere muri eZimbabwe. Aiwa istiri right shamwari kuri seiko kwamafa? Kwatabva matambudziko chete. Matambudziko. Vakomana imi. Alright. Sekutaura kwandaita kuti mukaona matibata pano ka patori nezviri kutonetsa handiti? Saka chirege tita imi ndimi mukoma nditi ka. Chirege tita minge nemukoma mukuru. Inhawo yei kana kuti idambudziko rei rakusvitai pano. Mochitanga kubva kumashure, mamiriro kubva kumhuri, mamiriro akaita zvinhu zvese kusvika zvazokusvitai pano nhasi. Muri eZimbabwe zvatikwanisa kuti tisise pano zuva ranhasi. Mumhuri medu isusu baba vedu family vavo ndo vakanonoka kugorora asi Alright, ngatite so usamhanye nyatsotaura kuti zvakamira sei, baba wakabereka vari wangani, zvikazoita sei, just relax usamhanya kwanditya. Yeah. Right, good. Ende patiri kuzotaura tisataure masitevano anti? Yeah, good. Handeito. Ana baba vedu vakabereka vari varume 6. Okay. Nanhanzvadzi dzavo vari ana tete 8. Yo. Vakaberekwa nemunhu wani? Nemunhu wani. Vakomana ana gogo edu aibereka nditi? Saka mukubarwa kwavakaitwawo isusu patikazozvarwa isusu mumhuri medu tiri 5 vana vababa namai vedu. Saka mukuzvarwa kwakaitwa mukoma wedu akanozorwa nyama naatete ane 2 years azvarwa. Alright. Mukoma wenyu mimi? First born mumba medu. Alright. Akazorwa nyama sei? Akazorwa nyama mbishi yemombe ndobva yaiswa bute ndobva waigocha ndobva vadya. Vakati ndochivanhu chatoita mumusha medu iwo muroro zvisina kushamisa. Baba izvi zvakaitwa akura ane 2 years. Ari mudika ane 2 years? Ari mudika ane 2 years. Murora akureva amai venyu? Mai vedu. Aizorwa kupukutirwa nyama miri wese? Akazorwa kupukutirwa nyama miri wese ndobva vaisa bute ndobva kugocha ndobva vadya. Vakadya vega? Vakadya vega. Alright. Saka zvabva ipapo isusu mukuzoberekwa patikaitwawo vakazvidziye first born vakaberekwa vasikana 2 vakazoberekwa inini kuzoberekwa uyo ana wamunin'ina wangu. Saka ipapo isusu tiri vana vadiki taingoonawo matambudziko aingoita kunge munhu aivhunduka zvekurwara aivhunduka iye mukoma wacho wokuzorwa nyama. Saka mukuona isusu tiri vadiki taiona baba vachifamba naye. Saka mukufamba nababa vaita hama dzavo baba vaitiudza kuti hama dzangu dzine zvadzinoziva dzakabata mai vavo vakapisa munhu. Mukomana ariwo basa kufamba pavo adana natete vavo vanova vakurumba mavo fesibhol. Mukufamba kwavaita baba ndopavakaudzwa kuti vana kuudzwa asi vaiziva kuti saikuziva kuti zvamona ndisingawira nehama dzangu. Hama dzangu dzine zvadzinoziva dzadzinoita zvisade kuti ndipfekadzirana saka vana vanotiina hama vaisiwa natete 4 nabamu navo amai vavo vakuzokura kwanguva handipita aiva nemukomana wobasa tete piswa
chakaitika ya pakure kwakaita isu sezvo nyika maimbotumwa ng'anga dzezinata dzichiuya, saka baba vaibva vaunza ng'anga dzezinata pamusha. Saka vaibva vanetsana hama dzavo dziti iwo kuda kusumudza musoro uchafa chete. Saka isaitonzi baba munini vachitaura vakabatana hama dzavo vachiti iwe uri mukuru zvako asi ndiri mukuru pamakona, ndokuuraya uchafa wapetana tumakumbo. Saka baba vedu vaishanda muno muHarare, vakange vatenga stendi yavo nemusha wavaka nevatenga nemombe. Saka mukutenga nemombe saka mukutenga nemombe isusu zvinzvozvo baba vakazenge vakurwara, hama dzavo padzaiungana dzichiuya dziti dzione baba baba vakatanga baba vasati varwara pane vakatorwa nemukomo wavo 2005 apa vati Christmas zvakanzi handei kubhawa munin'ina. Saka vaida kubhawa kudaro vangatomutsirwa naamai imisiyana nezvekudomwa hwawa Christmas mafaro kudai so. Saka bamunini vaivaine namai vavo nehanzvadzi dzavo vagara vaita zvinhu zvavo vakadaro vachirongana pakuti vanga vanhu vaiita zvemushonga vakabatana kudaro. Saka bamunini vaiva vakaronga nevana vavo nevana vemunin'ina nevana vemukoma mukadzi wavo. Apa vagarira vaibva kubhawa usiku kuma 7-8 usiku. Ndobva vatema bhankuru gumbo redemo. Saka gumbo iri rakatemwa rabva radambuka. Rakasara akatemwa ndibaba wavo bankuru kumababa. Firstborn kuvakomana. Firstborn mumba mana baba vedu ndiwateta vadanana nemunhu akazorongerwa kuti yatimuuraya tichimupisa nheku dzake. Saka bamukuru vatemwa gumbo vadambuka. Baba vedu vakarohwa vabva vasvika pakuti munhu afa zvezviya zvekurohwa kusvika wafema. Airohwa nevana vemukoma vemukadzi wabamunini nevana vemunin'ina wababa vari vana vamwe kwabamunini. Vachiroherwei? Nhandiri nhau dzekuti mukugara iwo unonzi nganga pamuzi dzida kuti fumura. Saka vadaro mukoma wedu isusu firstborn yekusorwa nyama ndo yakazokwanisa kunonodzirira hondo iyoyo. Papazodaidzwo vamwe bamunini vanga vaine motikari ndo vakazokwanisa kutakura kuzomhanya kumapurisa vakanomhan'ara vakazotakura vanhu vanga varohwa vadamburwa bagombo. Saka 2007 ene Christmas ye2005 2007 ndo pakazokuba vamukuru ava vachiradzirwa negombo iroro. Saka vachiradzirwa negombo iroro. Saka munin'ina uya akazara akutaura kuti pasara 1 iwewe ndoda kuruma musoro baba vedu isusu. Saka baba vedu isusu vakazosara vari 1 pakubatana nevamwe. Ndopavatanga kurwarawo vachiita sei vachiti gumbo ingi pasara iwo uri 1. Saka baba vedu isusu vakatanga kuzorwara after baba mukuru vashaya mukoma wavo. Ndopavakatanga kuti kurwara gumbo vanga vaine stendiwo zvipfuyo vaitengesa. Svika varwara kusvika 2017 ndopavakazosvika pakufa. Saka vafa kudaro bamunini vataura kuti azvinetse zvimhepo yake ndodzosera kuvana vacho. Ipapo baba vari mumba, iri bhodhi iri mumba, pakatorwa mombe 2 nembudzi 2. Zvakanzi panodiwa mari futi pamusoro nehuku. Baba wenyongwa nebotso range riripo ngakatoka mhai chichi.
saka zvinhu zvakatwa zvaenda isi takati chapfiko nazvo takati ko munhu afani mumba zvinhu zvogotorwa sei pachivanhu isusu kana iri nyaya yakainongogadziswa vanhu kugara pasi voripaka baba vaigodaro matambudziko akazodanga kuyo apo neapo tichiona kuti hama dzacho hazvisikwanisa kuuya zotibatsira mari yechema chaiyo yaibviswa panhame baba vakabamini vakatora vakadya. Okay, saka baba vakazovigwa. Baba vakavigwa. Pane chivanhu chinoitwa mumusha kuti munhu akafa anotorwa mudzimu. Baba vedu isusu havana kutorwa mudzimu. Vakazotorwa mudzimu after 3 days. Alright. Saka dambudziko razoita kuti musvike pano chii chakunetsai imimi? Dambudziko rasvike pana matambudziko akawanda. Nekuti bamini ava vakatomonetsana bamini wavo kumashure uko. Vasati taberuka zvedu bamini ava vakatoenda vakanofira kuhondo. Ure vakanetsana sei chii zvakanzi chii? Bamini ava vangari munhu angaine power rakawandisa. Saka aitaura chokwadi. Power mabasa ake. Saka aitaura chokwadi pamusha kuti oye unozifambisa sei chi. Saka bamini vakazonetsana bvanzi uchazviona. Bamini vabuda voenda kuhondo kwangu kudhareko apo vanofira musango. Saka bamini vanonzi vakafira musango usati kuna mutare roku gomo iri. Saka bamini ava itori mimhepo futi ikubatwa kutonzi vanofanira kudzoka mumusha. Alright. Okay, saka mhepo dzese idzi imimi dziri kukukanganisai sei? Regai nditange kwauri mukoma wanyarara. Isusu teta vekuzora mukoma wedu Nyamara vanouya vachiuya kuhope. Vakauya kuhope totovobva varara nesu tomuka vachipedza kurara nesu totomuka takarasa mbeu. Mese muri tu? Tese tutu. Saka tichipedza varasa mbeu ipapo musana unotanga kurwadza kana nemabasa edu atozvishandira haukwanisi kutozoshanda unenge wakutorwara nemusana. Kurwadziwa nemusana? Kurwadziwa nemusana zvitoti hauna chaunenge wakutokwanisa kana kutomboti uite. Alright. Izvi zvinoitika pamunenge mavarota? Patenda varota everyday zvotoitika pese patotongorarira nezvakutoitika kana masikati. Ukatongorara kana masikati nokuti usiku pamwe pacho unotadza kurara. Watongorara kana masikati zvotoitika unotota tete vachitouya votosika kurara newe. Pakurara newe iwo wakutosara nhengo dzako dzakutorwadza. Nyange kana vakadzi hatina kusangana nomusikana takatotaurana mukuti tataura ndaina rota ndakarara nawo ndakarara nawo musikana zatataurana kana kutomufonera akutotiwo ichisiyana neni. Okay. Nemukoma wekuzorwa nyamawo zvingava zvaanoshanda kana zvise zvaanoita kana kugarisana nemhuri chaivo chaiko zvinotonetsa zvoti tatozama kufamba tashaya kutoita sei tatopererwa kutoona tatoya panapa. Mukoma wekuzora nyama ari kuita sei? Kwatinombofamba tichitsvaga rubatsiro tichifamba totombonomutora tichienda naye. Asi hapana zvinoita nokuti isusu tisi takutoona kuti toita sei pakuti hapasina zvaachakwanisa kuita. Akutoda kutoti timubatsiro nesu isusu isu wacho pakumubatsira isusu titonimata tisi takusangana nematambudziko toti takutorwara pese patinongorutaukana nemukadzi akutorwara uningina wangu wandaya naye uyu akutorwadziwa nemabhora ake haachakwanisa kutomboti ashande. Iwe chii chiri kuitika? Rini ndota teta vachiuya usiku vocheka nhengo dzangu vodzikanga vodzidya vobva vazorara neni kumashure kwacho. Varara neni ndotomuka ndakarasa mbeu. Saka mukurasa mbeu muya zvinhu zvakatika zvane time zviitika. Saka gore rakapera muna April May ndobva zvanyanya kuitika stereki. Okay. Saka ndo pakazoti ndikirota ndakadaro ndakazoonawo nhengo dzangu dzakatanga kurwadza mabhora angu
aitanga kunoti achirwadza bichana nakupedza ona zvatokwidza kudaro ndakatomhousa kuenda kuchipatara. Ndopana ndichida kubvunza ipapo kuti makamboenda here kuchipatara kunoongororwa? Ya kuchipatara ndakaenda ndakatomhonorapwa zvakatosvika pakuti zvakuda madhokta ndakatoenda ndakatonomuona 2 times dzese. Dhokta akasvika pakutoti chachivanhu ichi deva mambofamba. Mukufamba ndopa tikabva tanobata kunzi imi baba wenyu ngaiva kutaura vanoti hama dzavo idzi amai vavo vakapisa munhu, saka munhu akapisa uyu mhepo iyi kusairwa ndo mhepo iyi kuya kwamuri yamukutumirwa imimi muchisairwa kwamuri. Saka mukuona kana kuchipatara hapana zviri kupera nokuti kuchipatara tatendereka, muchipatara tatopinda muchipatara zvakawanda, hatisangana mari kuti tiende kana kuchipatara. Okay, saka munhu yakapiswa nambuya venyu uyu wamuri kutaura kuti akapiswa nhengo kusvika afa, mungaziva mhuri yake here? Pane tsvagiridzo yamati maite here kuti munzwe kuti munhu yangarani uyezve aibva kunharaunda ipi? Vanotaura nepakawanda-wandawo, but mabudiro azvinoita zvinonzi munhu aibva nekumozambique, ndokwaibva kumusha kwake ikoko. Zvotonzi ambuya vanga vakarongana nemushandi kunzi tichazokupa mwanasikana wedu iye wavakazouraya, musikana wacho yefestibhoni yekurongana natete ava, nokuti panonzi pane vamwe futi vakabata zvichiitika zvinhu izvozvo. Vakabata chi? Vakabata mukomana iye achipiswa. Wopatori nemawitness akatozvona? Mwana adzana baba nevamwe vaningi vamwana tete zvakatoitika zvitoitika femi inoziziva kutoti zvakatoitika nekuti zvototaurwa nemufemili pakuti izvi chokwadi chakunyasobuda pakuti vamwe vaienda vachityisa vamwe vacho vakafa, saka vanenge vakutaura kuti mimi munoseka zvemusha yedu but imi zvenyuwani zvirikowani. Saka zita raizikanwa here remukomana uyu? Hapana ane madetails raiziva kuti munhu aibva kupi uye kumhuri ipi? Zita rakazikanwa zvaro but zvinonzi aibva kumozambique. Saka ivo vana tete ava vakabata munhu achipiswa havatoziviwo kuti ainza? Tete ava vanoziva but kuti zvibude pachena tete vacho vekuzora nyama itori n'anga vatoripo vapenyu, ana tete vasara vatori 4. Ivo tete vacho vakuru vekukonzeresa nevamwe vacho kusanganisa nevo mumina won'anga wokuzora mukomo wedu nyama. Ko tete vavanzi ndo vachaita mukadzi wemunhu uyo varipo? Variko ndo festibhoni pamavo tete vakuru. Vakaroorwa? Vakaroorwa vanotogara kumusha kwavo. Vatori nemhuri? Vatori nemhuri yavo. Mhuri yavo vana vakomana vese vapera kufa, ngosara navasikana chete navazukuru. Saka munhu aurayiwa uya anonzi akaiswa kupi? Akafushirwa kwavaigara ambuya ava, nokuti ambuya kwakazotama vachiuya ka hakuziriko kwakatanga vachigara. Vatanga vachigara kune Alright, muchataura edu kwavaigara ndiri. Vaigara kurimeside. Alright. Ndipo vakazotama vakuya kuna rimeside. Okay, saka iwo uri kufunga kuti kurwara kwauri kuita, kurwadziwa kwauri kuita nyaya yemabhora inyaya yekupiswa kwakaitwa munhu ya? Hazvi kutotaurwa kutonzi munhu mushamenyi mune ngozi irimo, saka ngozi irimo iyi kuda kunzi inoripwa. Saka isu munonzi inoripwa, vakuru vacho avo ndo vakazvikonzeresa, ndo vakapara mhosva kuti uvataurire ukwanise kuonesana ka anenge atori makuva pasi nevo. Zvakaoma. Saka ivo vacho vari kukudza izvozvo havasi kukwanisa here kukubatsirai kuti zvipere? Unomhoti batsirwe zvako but tete vanganga vakatobatsirwa vanotofona musi wacho kuti chi? Vanotofona vaitobvunza kuti muti sei, ukachinja nhambo vanotofona neraini nyowani iroro. Ukachinja line? Saka vanotokubvunza kuti sei, saka mukufamba manje kukubvunza kuti ko line rimariwana kupi? Vanotaura papacho mema kuti nekuti isisu takazobvunza pacho unobvunza pacho. Asi mune muchitya kuvabvunza? Havatobvunza pacho pacho unozoona kuti vanozofunga vamwe isisu togara tichida kuonyanya kuvaita kuvadzingira pakuti ivo
Anga iti maratidza mababa wenyu. Yeah. Saka panze penyu muri vaviri neye mukoma wenyu mwamataura kuti ari kurwara. Vamwe zvinoitika futi kumwana kuhanzva dzedu sikana yakapiwa mwana wayo 1 haana kugarisana nemurume. Anoshandira mabasa ake ehouse girl. Anorota futi akarara nemunhu wechirume. Saka izvozvi kuti aone anorora akura atokuma 30 adosoma 40 years. Haana kana kuti aone anomudawo. Anti akaona anomuda akaroto akarara nemurume zvinobva zvaningirisini. Kana nebasa kubasa chaiko basa rakutopera noti pese panorota akarara nemunhu havachaonana nemunhu waanenge achishandira. Akutonetsa anotoshanda ndotoshiya zvinhu zvakubva nekupipa utoti indesa tensa utombotitauzira but ndinenge kuti aiwo achakuita mabasa ndada kuti nitsvage munhu. Nezvemabasa zvekare. Yeah. Zvakaoma. Okay. Saka rubatsiro rwamuri kuda kumhuri yeZimbabwe muruda kuti chii? Isusu rubatsiro rwatoda kumhuri yeZimbabwe rubatsiro rwatoda ndoroti isusu matambudziko atupi urwere hwatukupiwa uyu da kuti zvidzokere kuvaridzi. Varidzi vadzokere nezvinhu zvavo vagadzirise zvinhu zvavo nekuti ndo vakuru ndo vanoziva zvavakaita. Isusu tiri vana vadiki hatina chatoziya. Titotambudzwa nezvinhu zvine vanhu vanenge vachiziva zvavakaita vasingade kuti zvinhu zvavo zvibude pachena. Saka kuti zvinhu zvavo zvibude pachena zvifumuke isusu matambudziko ese atusangana nayo abve kwatiri. Atambudze iwo kusvika zvavo zvafumuka zvagadziriswa. Awa inini mhuri yeZimbabwe nditopumba basa nekuti izvozvo hapana chandingabata chandoziya inini kutongoshandiswawo nekuti pazvikatanga izvi pakauya muzukuru. Muzukuru akauya muna April imomo achitanzi ndoda kubvisa mombe. Ndada kubvisa mombe idanga here chichi. Saka paida kubvisa mombe idanga iyo ndo pakatoyazorasirira mhepo iyoyo. Munhu apa mune muchizvinzwa kuti manje munotaura zvokuti munhu akauya kuzobvisa mombe akazorasira mhepo. Muzukuru uyu akatoya nenganga pazvizvariro izvo. Akauya nenganga ari mwana watetanga hanzvadzi yake inge iri kuSouth Africa ya. Alright, musataura zita. Hanzvadzi yake inge yadamburwa gumbo 1. Ichirwara nesenge chirwere chakurwadza. Saka akati afamba abata zvinhu zvanzi endo mai ako wanga iwo baba wako wakaita zvekumitisa iwo havana kubvisa pfuma. Saka enda unobvisa pfuma iva mundozvikukonzera. Angaita chirwere changa chakaita sei? Sei chinawo icho kuti chinorwadza yakatanga ichinzi ihenia. Yekuti tsinga nematumbu zvainzi zvakamonana mudumbu. Haana kuendera kunana chiremba. Aiva atonana chiremba ndibva atosvika pakupata kudamburwa gumbo. Zvabata negumbo futi. Saka ndo zvine uyu robata riri gumbo rese neside rese nemusana zvisanganisa nemabhora nemudumbu side rese. Zvirwadza zvaingoita muzukuru iyi. Nekuti muzukuru akatoya achitochema akatoenda paGwarayiwa ambuya vavo vachiti ambuya ndo akakonzera mabasa ese aizvakuitika nhasi izvi. Wakatoenda paguva rambuya? Yakatoenda paguva rambuya. Saka isusu muzukuru auya achibvisawo mombe yawo yazobvisa achiti ndo idanga yandienda ndibvise kubvisira baba wangu. Isu hatina chataiziya. Okay. Aine nganga yakachiti ndo zvandabatirwa. Isu pakutambira kuti nevamwe vakoma pamusha. Alright, okay. Saka muzakasara kwatiri. Alright. Saka vari kuda kubatsira vanokubata ipapi? Isu vanotibatsira isusu mukubatsira patinacho. Aiwa tikureva kuti toziva hamuna chamuinacho ndichadzokorowo zvekare ndichavaudza vateereri kuti please vana havana kana chavakabata havana kana chavanacho asi pafoni vanokubatai panhamba dzipi? 071 40 600 11. Okay, amai vachiripo? Amai varipo vapenyu zvavo. Saka vanenge vachiti chivedera? Tatenderera navo vandoziva but nekushaya mari tienda kutongofamba tega nekuti kuti tiwane kuvasimudza kufamba navo hatina kana chekuti tivasimudze nacho tifambe navo. But takatobata zvatabata tinotoenda navo tichitombobatsirwa. Asi chihombeka dema chimwe chamaikwanisaka mamboedza kunzwa
kuti munhu uyu akaurayiwa naambuya venyu ainzani, aibva kupi, because hanzika kugona ngozi kana kuti kupedza ngozi kuiripa anditi mukaedza kutsvaga information maziya kwaimbogara ambuya, it's obvious vanhu vemunharaunda vanogona kutoziva ende zita rinogona kunge raitaurika. Motsvaga zita remunhu motaura kuti munhu aibva kunyika yekumozambique. Mazuva anaya nekuda kwemasocial media nyika takutongoita kunge tiri mu1 village, tinotogona kunge zvotongoshedzerwa, munhu ototsvagwa, munhu otoswera hama dzake dzotoswera dzawanikwa. Anditika chokwadi nekuti isusu pakufunga kwedu tofunga kuti ana teta vacho vakasvikira pakunzi ndo vada kupiwa mukomana uyu aiva mukomana ubasa, vanofanira kunge vachiziva zvoti inyoti ava munhu kuti haadi kuti nyaya yavo ibude pachena chete. Saka teni tida kuti zvinhu zvakadzorwa kumuridzi wazo iye akazviita zvobata kuna iye anokwanisa kuti ataure tizive kuti abvuma nyaya yake takwanisa kuti tikwanise kunonhikisa, nokuti kwese kwatofamba iyi nyaya inonzi isusu kwatiri tusaidza mubati nyaya iyi iri yakabatana nasekuru kwana sekuru kumusha kwaambuya. Vese vanofanira kuti ndo vacho vanofanira kunge vachibata dare rehanzvadzi yavo yakakwanisa kuti ipise munhu. Alright, it's okay. Saka namba dzavo zvekare 0714 060 011. Vari kuda kubatsira vedu vevakomana ava tona mwachanga rutodonedza misodzi chaizvo kuti vedu vetatambura tashaya utodini. 0714 060 011 anditya 0714